ndichiti kana ungosati wasubscribe, please baya subscribe button wotena notification bell so that patoposta mavideo akasiyana siyana unokutanga kuona mavideo atinge taposta. So today ndauya ndichikutsanangurirai zvakaitirwa baba Aleck Macheso. Baba Aleck Macheso vakaita show yavo uko kumachakaire village kwaitwa Arts Festival yaisponzwa na Youth 40 nomachakaire MP hukuwedza South. So vakaita lucky baba Aleck Macheso vakaperforma zvakafadza mafans avo vanofevhera Aleck Macheso. So baba Aleck Macheso vakaitirwa chishamiso chinofadza neve Teen Mark. Avo veTeen Mark ndo vakavafadza zvisingaitoite. Vakavapa gonyeti iro ndo riripo pascreen. Vakavapa gonyeti netrailer foot guys. Ngativakurukotedzei baba Aleck Macheso vakaitirwa Christmas box yakanyatsonaka guys. Tichingoti makorokoto kuna baba Aleck Macheso. Nao vane gonyeti ravakapiwa neTeen Mark guys. Zvinhu zvinofadza zvinoitwa nababa Aleck Macheso. So tongoti makorokoto baba Aleck Macheso nao vane gonyeti ndo iro ripo pascreen, ndo mapicture ayo egonyeti ripo pascreen guys. Tichingoti makorokoto kuna baba Aleck Macheso. Tanga tinazvo vadikani vepablo zvananga ndakuigirai pazuva ranhasi. Ndichiti kana ungasoto wasubscribe notification bell so that usazopfurwe nezvatinenge taposta zvinenge zvichitenderera mumastreet zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe guys. Ndichingokutendai kunoyesa wakasubscribe ndichiti dedzai vamwe tigowanda TV tigowanda guys. Rambai muchisupporta, dedzai vamwe guys. Thank you for watching this video.